Soro akatoka kale yale nderenyi yakisa pamuri munayenisa muri yenyu modzireredza kugomberedza pasawanikwe ane moyo wokupandukira vanhu iro haiwa zicheni rinodikana remanake vari kumusoro wobatana nevamwe venyu machembere dareyo rakuzarurwa vogomberedza mhuri yenyu yanga isingabatane vavakidzane vodzoreredza reterimwa chete ritemanake iro machembere reitemanake uku hakuna zvakafamba saka tatiri itangidzo futi bazvo ndisataura naye kunodaro ndozvatingatambira panyawe zvezvo zvichidzikana dzepatsi kudani ayo pane chekuita zvatinoita ndezvekuti wagara kunguva yakadii vari vese here nemudzimai mwana wenyu zvakabira sei tsanangudzai chaizvo tizive darine zvizive zvipinde mabhuku nokuti chakuitika nechokuitika munhu akarega kuya kudara panopiwa inonzi default judgment iyoyo ndoinenge yakuitika nekuti munhu anenge asina kuya kudara but anenge akapara masambo saka izvida kuti panorombe inyaya yekutitaura kuti mukwasha wedu akatorana nemwana wedu vane mhuri yakadai hatiti vagere vese kana kuti chii chakaitika so nokuti tinyatsoziva then tobva taona kuti nawe pfuma yenyaukutima pamusoro mukwasha uyu haachagara nemwana wedu vakasiyana mwana achiri mucheche kukura kwese uku mwana handitaimurera hapana chake chaakambobvisa vakasiyana mwana achiri mucheche achiri kuyamba ndopa vakasiyana kuzokura kwese kuti asvike pa19 years ari kuchengetwa navo ndovari kugara naye asi kurambana kwavakaita vakapanana bhuku here ipapa havana kupanana bhukuru vakangonetsana kokuti kambotumirawo vanhu vaenda kunovayananisa zvakaramba ndopa tikatozongoona kutoti arege titori mwana adzoke pamba saka kukura kuti mukwasha uyu vane mwana mumwe chete vane mwana mumwe chete mukwasha saka tikuona kuti pfuma yekukirema panapa iyi ipfuma inoratidza kuti vanhu vari pamwe chete nokuti zvinoitika ndezvekuti pari kudiwa chira mombe ichiredzwa chipi chiredzwa chiri kureya mwana wake musikana watarera mwana wake musikana wamarera then pokudiwa mombe yokumai pokudiwa mombe kwozodiwa rusambo rusambo makatochatika chikwereti chaanacho chaanofanira kugara saka kana kureva kuti kana ane mwana mumwe chete panodiwa mombe imwe chete ndizvozvo saka nyatsoverenga zvinhu tione kuti zviri kuenda zvita ndinoda pfuma yemwanasikana wangu Edith inoti masungiro ose jira 8 mita $45 pamusoro, gumbezi $30 pamusoro, mbudzi
yenhongo, mombe yechimanda, mombe yeumani, mombe yedamba, mombe yechiredzwa nerusambo 1500. All right. Yeah. Saka apa zviri right kuratidza kuti nemwana iye aripo nekuzorerwa kwaita aiwa tinoti isusu mukwasha uyu ngaabhadhare zvinhu idiwana tezvani idiwana tezvani pane pandakanda kubvunza mataura gumbezi nemari pamusoro gumbezi nemari pamusoro kazhinji tinowanzoziva kuti kana kuri kwaamaindi kokunonzi gumbezi nemijira nemari pamusoro iriyo masungiro ekuzosonisawo hembe dzidzi ababa ndauza semaita mati gumbezi nemari pamusoro ndizvo masungiro amasungiro pagumbezi rinoiswa gumbezi maiswa mari pamusoro vamwe vakuisa pamusoro ichitokuti vanhu vangotorawo dzimwe nzvimbo inge tichitarisira zvedu kuti mwana ari kuroorwa uyu ndowawo asi dai tataona kuti pane zvimwe zvisiri raita saka regai titaure tichiti mukwasha anofanira kubvisa pfuma iyi kuna tezvara wake nauita itonga is default judgment haana kuwe saka tatopa judgment yake